MaRasta Muripo ere. Muri MaRasta ere. Makadi ngoma. Tiripo makadi prophet. Ndoda kuti nyasha dzikuitire zvakanaka. Ndiri kuoneswa uri munhu anozvishandira nemaoko ako. Yeah, ichokwadi prophet. Asi une dambudziko randiri kuona, pane moto wandiri kuramba ndichiona. Moto unonetsa gore negore, ndinorima fodya but moto unopisa pese pandinoda kutengesa fodya. Gore negore. Pese paunoda kutengesa moto unobva wapisa. Pese pandinoda kutengesa moto unobva wapisa. Indiri ndaiisa kapasingatsvi. Nai, hazviiti here? Ndakambotaurira vanhu ndikati mazuva ano technology yakanaka ka. Ndakabvunza vakomana vanondibatsira basa kumusha ndikati, nai vakomana mukasvika mumba mumine nyuchi munoita sei? Zvakane mumwe ndopisa tai. Ndikati kukandipisira zvinhu. Pfungwa dzake dzakamuudza kuti mataya. Ndikadai nandiri niwe ndikaona mine nyuchi dzapinda mumba nepawindow. Ndinomhanya kumashops. Ndinotenga bacon. Ndopfapfaidza mumba imomo. Zvova zvafa. Uri kuona here kuti mamethods anosiyana? Now papa nyaya inonzi kuisa tsitsi. Asi chiri kundinetsa vanhu vese ari kukusekai nerweseri pamuri kutopsvirwa nezvinhu izvi. Chikonzero ndechekuti imimi pamakatanga kurima, pane mushonga wedivisi wamakatora waikubatsirai kuti zvirimwa zvenyu zviendeke. Ndoda hongu kana kwete, makatora here mushonga? Makatora here divisi baba? German. Ndati makatora here divisi? Hongu. Varore maoko. Hazvinetse. Kana ukanga wataura kudai ka zvatonaka ka. So chitaurisai manje. Ndati makatora here divisi? Hongu. Lovely. Isusu tinofumura zvakaipa. Nokuti ukasazvifumura zvinoramba zvakawanda. Saka tinozvifumura kuti zvifumuke. Ende chimwe chinhu chandoda kutaura ndechekuti kana ndichitaura nevanhu so, zvakaita German, vanogona kutofunga kundirova. But nyaya iripo ndeyekuti vanondiziva vanoziva. Ndakura ndichiita karate. There in a black belt. Vakomana ndakatendeuka moyo, ndakutendeuka maoko. So nerudo rwaMwari baba, hama dzenyu dzakazviziva kuti imimi mune mushonga waminayo. Havana kukubvunzai. Vakaenda nerweseri ndokunotsvaga solution ya back to sender. Saka pamuri kupsvirwa nezvimoto, kune vari kupemberera kuti back to sender yakashanda. Mazuva ano vanhu vangwara, ukavaroya havakuudze, vanonozvidzorera hamani pamatanda ake. So kutsvirwa kwamuri kuitwa izvi inyaya yekuti kwakaendwa kukanorohwa ziku back to sender. Zvisinei, inini vanhu pavanoenda unotora divisi vanonopa vang'anga marika. Saka ndoda kuchajawo. Ako ndindaita sei? Ndisingaidewo here? But chandiri kufarira manje, nyaya dzako dzanaka nekuti hatisi kuzodziita mahara.
dzina akadzifira pamuchinjikwa kudhara kureva kuti itizwe chisimudza maoko toroyonore namata mashure mangoti Mwari ndakabata mushonga nekusaziva ndoda kuti nhasi uno ndigarewo zvakanaka ndiwadzane neveukama fodya yandinorima ive inorimwa zvakanaka yakachena zvekubata mushonga ndapfidza amen rasta chenda izvenyu varoere maoko ndinotenda prophet Goodness and Mercy Ministries inokunzirai No Eat Before It Happens Prophetic Conference. Ibakwazi kungakenzakali ziva zvisati zvaitika. No Eat Before It Happens Prophetic Conference iri kutanga Friday 30 May 2025 kusvika Sunday 1 June 2025 pa Goodness and Mercy Ministries. Wina Prophet T Freddy. I-conference iqala ngoLwesihlanu 30 May iziyephela ngesonto mhlaka 1 June 2025 Goodness and Mercy Ministries. Friday 30 May 2025 kuvana 6 p.m. kusvika 9 p.m. Saturday 31 May 2025 kuvana 6 p.m. kusvika 9 p.m. kuchiti Sunday 1 June 2025 kuvana 10:30 makuseni kusvika 3 maskati. Tinenge tiri pa Goodness and Mercy Ministries, corner Highland Road na Mushaya Bande Road, Glenora B, Harare. Tibate chayuqingo ku-0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T Freddy wanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.